Ini ndinonzi Viola Mavhunga. Ndiri kuda kutaurawo pamusoro pemwana waEnita Mavhunga. Enita akanga ari muchegutu, aigara namainini vake kuMvuvu. Saka akadanana nemukomana wake anonzi Stanford Mandizvidza Mairere. Asi mukomana uyu anonzi anobva kwaGutu. Saka akamitisa Enita. Enita tikamupa akaenda kumba kwavo. kwababa vacho kucheguti ikoko hanzi vaigara kumapii zvadaro amai vacho vakasvikoramba vakati hatikutambire mukomana wako pasina mukomana wako akaenda kwagutu ndobva adzoka takabva taita futi sekendi tikati dzokera ndobva adzokera akasvikaona paina sekuru vacho nambuya vacho vakati hatigone kukutambira dzokera zvakare ndobva mwana tazongosvika pakutora mwana ndobva agara asi sekuru ava nambuya ava vainzi vaigara kumapii vachigara kumapii sekuru vanonzi vaisenza kuzesa muchegutu e, zvadaro ndakazongotora mwana wangu ndikagara naye kusvika asununguka mwana wake muna 2004 mwana uyu mukomana anonzi Munashe. Saka pari zvino takangogara, misikanzwa yacho iri kuita mwana anogona kutora mazuva ari muzvikomo, anogona kutora mazuva achiita zvokuuya achiba sadza usina kana kumutadzira. Saka mwana uyu anobva ango unobva watozvishaya kumbofambawo kubvunzawo kune vemweya zvikanzi anzi mweya yekumusha kwake ari kudiwa kumusha kwake. Saka ini ndiri kutaura ndakamirira izvozvo kuti iwe Stanford kana hama yaStanford Mandizvidza Maerere unobva kwaGutu Kana uchiziva, kana muchindinzwa, mwana wenyu akazvarwa naEnita Mavhunga kuChirundazi ari kukutsvagai. Please uyai mutore mwana wenyu. Uyai tiite tisangane tigare pasi. Mwana ari kuda kumusha kwake. Ndini Viola Mavhunga. Ndotenda hangu. Mwana wangu Enita wacho akashaya. Ehe. Saka ini ndini gogo vake ndigere nemwana. Ehe.